what some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe yondo Zimbabwe manya dakabatesa tikichingira Zimbabwe Taigara mumako Zimbabwe yondo Zimbabwe manya dakabatesa tikichingira Zimbabwe vakomana vasikana Zimbabwe magorila makomo Zimbabwe manya dakabatesa The Forgotten Heroes chirongwa chatinokupai kubva kwatingati kumaward, kumadistrict kana kuti kumaprovince akasiyana-siyana. Chirongwa chatiri kuteera tichitsvaga varwi vehondo yerusununguko. Panguva iyoyo vamwe nerimwe divi vaivashedza kuti magandanga, nerimwe divi vaishedzwa kunzi vakomana nevasikana kana kuti vana mukoma, zvichienda nekuti uri kudivi ripi. Chinangwa chechirongwa chino ndechekuti nhoroondo yevarume ava nemadzimai ava isarove, vasapinde nayo muguva isina kusiya yanyorwa pasi. Asi ndiani angagone kunyora nhoroondo yemumwe nemumwe? Muridzi kana kuti mwene akaenda kuhondo ndiye chete anogona kusiya anyora nhoroondo yake. Ndo saka muri kutoona tichikupai chirongwa ichi. Mungadai muri kune matunhu akasiyana-siyana uchidokwairira kuti aiwa inini ndafunga kuti nhoroondo yangu regai ndiisire mhuri yeZimbabwe. Sekutaura kwavakaita kuti kuye kwamakatituma ini ndakadzoka, basa randakanobata nderiri, chandakaita ndechichi, ndakusiyirai imi vateereri. Nekudaro nhasi tiri kuno tingati kwamutare uku kwatasangana naComrade 6 to 6. Regai tinzwe kuti 6 to 6 yakanga iri yechi, rakanga riri zita rechi chakamotivheta murume uyu kuti azosvika pakunzi 6 to 6 nanhasi uno zita iroro riri kuramba kubva. Regai tinzwe kuti zvakafamba sei. Baba makati sei? Tiripo kana makasendani? Tiripo zvikuru sei kuno? Aiwa kuno kurina nezvikuru. Handiti ndasvika muri mugomo muchiveza ka ichokwadi. Kuveza kwakatanga iye zvinezvi kuti chakanga chingori chipo chirumawo. Kuveza kwakavhura ngotanga change chingori chipo chandanengori nacho kubva ndichiri mudiki. Handiti kumushandi kupi baba? Kumushandi ndobva kuHonde Valley. Honde Valley. Papi baba? Honde Valley ini ndobva kuSamanga area. Tingati before hakuna growth point panonzi pabvuma iri munzvimbo ya ishe Samanga. Okay. Handiti iri Mutasa district. Zita rekuberekwa rizere nderekuti chi? Ndinonzi Nyama. Ndoitwa Nyama kana kuti Nyama dzawo. Ku first name ndonzi Albert Nyama. Albert Nyama Monetsi ndo zviri pachitupa changu. Handiti ka aya ndinotenda ndokuzvarirwa ikoko ndokudzidza ikoko. Ndokuzvarirwa ikoko ndokudzidza ikoko painzi paSt Joseph's. Ndikazobvako ndikazoenda kuNyangani boarding school. That was 1967, 68. Nandipa Nyangani boarding school. Pandakaita inini standard 5 nestandards 6. Muri kokoko nyaya dzehondo dzanga dzakamirawo sei kunzvimbo iyoyo? Nyaya dzehondo during that time yanga isati dzaapo kana dzichitaura nezvadzo. Asi ndingazoti muna 1969 ndakazonge ndaregedza chikoro nekuda kwokuti inini baba wangu ndanga atoshaya kare. Ndakazosara ndikariitirwa namai vakandizvara. Saka that time
ndakazoenda kwakwina baba mudiki wangu kwaigara kuHarare. Ndakagara nababa mudiki ku1969 pakavhurwa magandanga. Kwaizi kumagandanga Mfakosi. Niye Marimba Park. Ndakazojoina yainzi ANC. Ndajoina ANC, ndakajoina ANC ndine shamwari yangu yainzi Peter Kanjanda. Aibva kunesadhiri kuno kumaswera Wonde Valley. Yainzi kumaswera. Saka na Peter Kanjanda takaenda tikandoatenda imwe meeting yanga ichiitwa usiku kumagandanga ikoko. Saka takareza point yekuti ndongo yanga yatanga kunzwa unyere kupe kuti kune vanhu vari kupinda nekuZambia. Vari kujoina vari kuda kuti vaunze rusununguko muZimbabwe. Nekudaro takarequesta kuti wangagona kutitorawo here isusu kuti tiende tiriwa here inini ndeshamwari yangu Peter Kanjanda. Wakati nyaya dzamakutaura imimi chimbomirai muzotaura vamwe vaenda tiri mumeeting imomo. Saka vamwe vakazoti vapedza zvavo musangano wanga vachiadreswa imomo. Vakuina umwe ainzi yanga iri executive member yeANC yaigara Mufakose imomo yainzi Mr. Muzondi. Ndichotondera zita racho nometa kuti kwakudara chaizvo. Mr. Muzondi uyu ndiye wayaita communication nesu kana kuda kuzotizivisa kuti pane chingazouya here chingatitakure tichienda through Zambia. Saka tamboti gare makore akati for almost 2 years for 69 iyoyo. Ndibva ndatomboenda kundopinda basa kwainzi William and Son aigadzira maroads. Kwakuine shamwari yangu ainzi Bernard Tsuro. Anga ari muzukuru zvakare. Ndiye anga akasotanga kupinda ikoko tichigadzira chiroad inoenda kwana kwaSuswe kuenda kwana Mutoko. Kwakuenda kwana Mudzidemo. Nguva iyoyo inini chakanyanya kuti inini ndizofunge nenyaya dzehondo. Nyaya kuti ndakambosvika ndaitsvaga basa muHarare pedyo nepaGomo Hospital kwaizi kuLokeniva. Ndikapinda basa ipapo. Basa iro randakapinda ndainzi inini ndinogadzira kuwaridza mibhedha, kubika tea. Waingu akandidzidzisa that very day. Waibva wazoti 8 waiti wakutoenda kubasa wachadzoka wazonyatsonditaurira maduties angu ese akakwana. Ipapo ndipo pandakatanga kuziva kuti varungu vanogona kurara nembwa mumagumbeze kana kuitawo mubhedha kuti kana baba vanorara uko mubhedha wake mai mubhedha wake wazozwa kuda kuenda kuno. Ndipo pandakatanga kuita ruzivo iroro. Saka ivo vakandiratidza chigaba chachiripo chejemu chachapera jemu chikanzi icho chiti unorova kumusoro ndo chaunomwira tii. Asi makapu avo ataigadzira tii kana makapu anga asingatomwiri esimbi anga arimo asina asingabvumidzi ndimbo. Saka ndakati ndini pawakabuda kuenda kubasa wese mukadzi nemurume. Ina vandasara yanga mamuri muna June imomo. Ndibva ndachigadzira tii yangu yanga ndazi ndinhingirike nepisi yangu yechingwa yanga yangosiwa pozozodi ozoisa majamu yejemu ozomwa. Inini ndifunga kuti ndikagadzire gaba ndibva ndaona zvakandiomera. Ndibva ndatora kapu yavo yesimbi yanga irimo. Ndibva ndagara pamasteps anga ari kuseri. Katad road kakari kufront kunoku. Saka ini ndakagara kune masteps ekuseri eback door. Ndipo ndakabva ndagara. Ndagara ipapo ndakabva ndatanga kumwa tea. Chinguva ndakazongonzwa motikari ndakazotonzwa sound yemota yatopinda.
pandakada kusumuka ipapo kuti nitarise kuti hai mota yapinda mugedhi muno ere kana ndokupi titoone mulungu atosvika. Akangosvika straight kwakubanda kapu yangu iya yetii kachingwa papa ndatosumudza uya kuno basa rako ratopera wanifa ndatorwa dola wanifa ndapiwa dola kwakutobva paya ndaenda ndadzoka kumba kwandaigara kurugare kwandaigara na wamwe wandakazogara nawo wangaitwa siku ngoti kwakudhuze nekumaindastry ndambobva kumufokosi saka ndaiti madhays anenge ndaona kuti kufamba kuri kundinetsa ngoti taitobva kumufokosi kupinda mutauni kutsvaga basa tozodzoka futi ndetsoka saka pane distance chaizvo kubva mutauni kuenda mufokosi. Saka pambacho ndaizobva ndazorarira pana sekuru wangu aisinza kurailways. Saka ndadaro zvinhu zvakaramba zvindidya mwoyo asi vanhu vanobva waita maitira akadai zvakachii chaizvo. Tichibva ipapo rimwe day ndabvunzwa nekamwe kamusikana kechidiki kaidzidza pachikoro chachiri kudhuze tiringoda kuti bude mutauni kungefanga tikuda kuenda kuavondera. Kakandibvunza kuti nai akachida kunzwa kuti ndichida kufonera nhamba dzangu saka kudhara kwangu ine zvimacall box chinenge chakaita chegreen kudai chibva chaita chinoita halfway chinogumira umo makumbo anenge achingoreka uzasi nei handiti asi uku kwako kunenge kwakavhurika kwese. Saka ndichitaurira nemusikana kuti kana zvida kudhaila iwewo unodhaila songoti aripo masystem ekare aya emafoni aya ekutenderedza so ndizvozvo. Tiringodaro izvo hatina kumboita kana kuti eminute pakabva patosvika mupurisa njoni kwazi uri kuitei nemwana wemurungu muno ndikati aiwa ndatoti nini ari kutondibvunza kuti can you help me I want to dial these numbers. Paya mwana murungu yazvikanzi uya kuno ndakutotorwa paya mwana kamusikana kaya zvikanzi no leave him kuti kutarodza he is trying to help me handiti maona. Saka zvinhu izvozvo ndizvo zvakaramba zvichingondidya mwoyo vandakazoregedzwa zvangu ndikaenda but zvinhu zvandaimba zvichingondinetsa kuti asi vanhu vakamboita sei ticharamba kusvika kupi. Saka pandakazoenda inini 72 ndichienda kosenza kwandambotaura kuti ku11 kwakuine muzukuru wangu iyeye ainzi Bernard. Kwakwa kukazoita maportuguese akauya ikoko achibva apinzwawo basa aita kunge fakamakapitawo kana vanongo vachingoti foroma kunge mabasboy nekutiratidza nekutidzidzisa basa. Ndopa waitaura manje nyaya dzawo waita kuti hondoku Mozambique uko hakuna umira musha mazvona tichingozwa wachitaura kasi zvikanzi munoziya ningi gorilla warfare yakaipa mbeni yacho haigoni kukundwaba ngokuti takwara Mozambique kuzotoya kunoku inyaya yekuti ririmo iri kupisa chikozwa chitaura izvo. Saka vanhu vataingoshadidzana mazuva ese kudaro. Saka ndipo takataka kuziva kuti saka vanhu ava ndio vaya ndio wamwe wangu kwatoda kuti inini dai ndaenda kuyakuyawo ndio wamwe watodzingwa saka vari kutoziva kuti vanhu otherwise hondo dzenhingi dzegorilla warfare mene yacho hadzikundikani. Ndakabva ndazobva ikoko ndakaita zvekutiza kubva ikoko zvangu zvanga zvatokwidza ipapo. Ndopa ndakauya kwabva ndatorana naPeter Onkanjanda tibva taenda isusu 74
ndo papa kuita independence yeku Mozambique. Saka tasvikako pobvu dzeMozambique dzaiziya dzine imwe mutemo kana dzajaira here I don't know. Makabva kunoku makafamba sei? Musocha makaenda. Chibva kunoku ndakapinda nepaWatsomba. Okay. Handina kuda kudzika kumba kwangu paHondi. Ndasvika paWatsomba padabhuracha nechiDaft Road chinoenda kuUdzani. From Udzani patandondopinda mama kwana Staplewood. Okay. Patachitopota kuseri kupinda kumaswera. Pataendako uyu anga achiziya maje road iyo yekumaswera ngoti ndiko kwakuri kumusha kwawo. Upita ndiko kwatakaenda nako. Saka takazonobira nepamwe pachibridge chemiti chekucrossa Nyamukwarara. Ndiko patatopinda mukati. Tasvika pane dzimwe povhu tata nenzara kuwadza dzakutodai. Takabva first day takararira muStaplewood. The following day ndipo takafuma umoka kubva muStaplewood. Uyu kanja ndapita anga ine hama yake yangeri yaishanda samwe pa Staplewood ipapo. Saka ndipo takavatarara. Following day ndipo takapinda mukati Mozambique. Tasvikapo siwa ndati nenzara zikanzi atikubikire here makemere tikubikire. Anditi tobva tagariswa pasi. Vatagara pasi paya. Sadzarenga hivi. Tichambotarisana neshamwari yangu kuti wana urikubika here chii chiri kuitika. Zuva raakudai nguva dziri kuenda kuma 5 or parts 5. Takazotoona tatokomberedzwa. Tatokomberedzwa paya nemakamarada. Mazimbabweana paya. Uri maCapricorn? Wana otita maCapricorn here isusu manje. Saka nyaya tinorarama apa. Tambonongedzerwa futi, tamboisirwa bhati pachipfuwa. Tambonongedzerwa nebhara. Tifata tonoti nhai tichapona panapa. Taura muchimafamba sei? Tataura kwatinobva mafambiro takaita kusvika tisvike paya. Tisvike papa kuti tisvike paukwako iko kuningirika kumanika kuti tafamba so tadidi. Apa kwakuri kubikwa iripo inozi nipa wanga wachibika ngekuye kuzimondera ari kuseri kuemba kwedzimba dziripo kwadzo dzimba dzakangweta dzakaita masengere dzotendedzwa ntumasengere kumusoro pampovhurika kumusoro kozviswa rufu. Paya makamarata aya kutomwa zvavo maningirike avo kuyakuyawo tautova zvikanzi imwai panapa ndikuti mimi mufe makadhakwa. Tatafunga kuti panapa shuwa upenyu hwedu uchaita zvakanaka kana kutoti tatoirasa isusu. Wakazoti kunze kwautanga wada kuti tsva. Paya sadza tapiwa sadza muriwo wakaita mujumbuya. Ndiwo wanga wari kusa wacho. Sadza riya rinotonyatsodyika here sadza rekunge urutawo zinhasi. Ndasida kuti ufe wakaguta ufe wakadhakwa. Sadza riya riiki. Ndakadya sadza. Iwo wakangonge wakati wamwari uku kuti vanotaura nemi vanenge vari 2-3 panapa asi kwese kwakadi kwakatenderedzwa. Takazongokurumidza kugeza maoko asi kuguta tasina kudi asina kuguta. Takabva tagara chingori paya hana dzirongorowa. Wedhi ravo rakugumisira kutaura tiri ipapo nderekuti izvozvi handiri kukona kunze kwasviba. Mukafamba kubuda kunze kwemuruwanzi amenei hamufaniri kubuda muruwanzi afa zvese kana chiri chii chamuda kuita munoitira muno ruwanzi pano. Ukabuda kunze uko
zvamunosangana nazvo amene. So ndisu paya tagara sikwabva tati moto, tapiwa moto, takutoonekera ari pamoto pedu paya tiri waini. Iwo utiziva kuti wachiri kudoro kuya kana kuti wachiri wakangotikomberedza wakangotichengetedza hatina kuzviziva. Takabva tarara pamoto paya kunze hakuedzi kwaedza paya wachibvunzwa wakabva uya futi kuseni, asi usiku ihwohwo ndakaona kunge wanga watomboenda. Isusu takangochiziva chete tibva tangofunga kuti takangochengetedzwa. Iwo pamwe pacho vanga watoenda zvavo mabhesi kwavo. Kuseni pawakazodzoka ndopakutibvunza zvitupa unogara mubhukumani chichi no isusu izvozvi tiri pasizifaya, saka mozouya isusu mene yacho still pamwe pacho mungangozvinetse zvenyu nekuuya. Isusu zvamataura mabhuku menyu tichauya tokutorai. Pakanaka. Saka tatoona kuti hana dzedu dzakatanga kungosunuka bichana patachitanga kufamba netsoka kudzoka. Tichidzoka isusu takaenda kobudira nekunozi kuNyamaende. Nyamaende primary school iriko kwaHonde ikokoko. Takasvika pamba pamai vangu inini iri musi weSunday. Tisvika uyo vanga aripo mai vangu natete mai wemukomana wandataura kuti ndaishanda naye kupi wekuHarare wekwaWilliam Nsado wataigadzira marodhi naye. Wanga watori pamba ipapo. Wakafara wakapembera wakadii. Isusu mabvudzi zvaanenge azonyatsonge wana Nyamusenga chaiwo. Tikaenda tikageza mwiri tikapiwa chikafu neshamari yangu iye Peter Kanjanda. Kubva ipapo Peter Kanjanda akabva amboenda kumba kwavo. Ini ndibva ndasara. Ndasara kudaro ndo pandakaparadzana naPeter Kanjanda. Peter Kanjanda ndauzogona kuonana futi naye. Asi ndakanzwa kuti anga ariko zvake akazoterawo kuMozambique, kuti inini ndakazodzokera futi ikoko kuMozambique. Ndakazodzoka futi ndega 75. Ndatoona kuti vanhu zvavakataura kudzoka kuno hapana kuzotorwa nawo. Tadzokako ndakasvikira paJunda paidzi pachigayo. Paidzi pachigayo ipapo. Kwabva pachigayo vataenda paNyadzonya. PaNyadzonya tasvika tikapinda pabaraki varaidzi Tanganeropa. Kambani Tanganeropa. Ndo pakazoya Nyati. Nyati akasvika ari makuseni wandoti sezvo tiri kuenda wangwari kuseni tiri kundopemberera iyeyo formation. Mate tiri kuenda mumhemberero ipapo, saka taita kufora takaita kambani nekambani tichienda. Saka takutosvika pedyo nepaGuzinya ngokuti mabharaki edu ainge ari saidi rokumusoro. Saidi rokumusoro ndo kwaibva Main Road inobva yasvika, saka ndo kwakava naNyati. Waibva motikari dzatanga kutolaina. Saka kazhinji kacho uko taifunga kuti taigara tiri panguva yekungofunga kuti mota yatosvika taifunga kuti akuda kutoenda kutrain. Vanhu vaitoti vakaona motikari yasvika kazhinji kacho pa 2 minutes time panenge pazara, vanhu vatoungana kutoti takutoenda kutrain. Kuti nyaya yekutrainwa ndiyo nyaya yanga yainetsa zvikuru kuti muende kutraining. Saka iwo motikari dzichingodaro izvozvo vari kumhanyira uku, but isusu manje taakuzasi kudhuze nekuGuzinya. Topatanga kuridzwa futi mudenga. Ini futi vadzatotanga kutoputika zvekutoputika zvimwe zviya zvekutoti iyazve vanhu pakutanga wakatanga wasina kutora puroni, wakazotoguma watoona kuti hapana, kuti panguva taimbofunga kuti makamaradha here ari kuridza, kuti vatinowo makamaradha ataigara nawo uko kuine
iyo clinic yange iripo nepovu dzimwe dzakabvawo kuno kuZimbabwe dzaigara futi kuside garden riri kumuzasi saka futi dzakarira zveshuwa wandu tikatanga kukurora kuti tiende koyambuka rwizi uru vaikurusa nyadzonya tichingopinda nyasaka unoti ukapinda mudepression kazhinji kacho futi kana munhu ari ukapinda mudepression azvi hauchapfuriki ngokuti wamudepression asi paunongotanga kuda kukwira pakadai ndo paunenge watova patarget apaona saka ipapo kwakusina kwekuenda nako kuti uramba wakateera kudzika futi nerwizi rwizi rwacho rwaro rwakakura ende apa isusu tange tisati well trained yekutoziva kuti ndakuzvisa patarget ndakudii zvisina saka yanga disadvantage yanga iripo kune kwatiri isusu vanonga vari untrained sakawo sezvinei ndakangobudawo neipo papo takadokwirawo neipo paHighland ipapo amwe anga akaitawo matrace amwe aitoputikira mberi uye uchifunga kuti pamwe pacho kwauri kuenda otherwise kwaane futi muwengi here ngokuti you never know kuti kwaane muwengi futi here izvo kwakuputika futi ngokuti yarira ukuka yoti yamberi uko yoti twatwa handiti kunogoya kupfuura ngwingwi vanhu vomudzwa kuti sure mabulesi apfuura but uzonzwa mberi kwacho kuri kuputika zvekuti waitofungira kuti otherwise takato wakasara wakafira murwizi wakadini pakafiwa zvakanyanya panyadzonya takafamba tikaita manuvha kuzoti takure mberi chaipo takazounganidzana tichida kundosvika kune rwizi urwu rwaida kucrosswa ndipungwe ndinyadzonya rwizi rwaro kapura irwo saka taiti kuno kwekutanga uko kwakune mvura yakati wandei kwakati pakati pabva paita rwaiti rwizi parumwe runoenda noku rumwe chena rwisangana uko runobva kuri rwani robva rwazodivhaidhana rwazosangana uko saka takati isusu pakadaro pari nani kuyambuka ndipo than kusvika parwakasangana saka tata kukandirana marope manje kuti wakatanga kucross wochikandira umwe rope waripo wanenge wacrossa kwekutanga waisvika apa pakati pane paground apa wochikandirwa rope ngokuti apa paine mvura yanga iri very powerful pari naro but iri very powerful zvekungoti waripo unge 2 wakatodzika tichitoona ngozi aingoti nya ona maoko uzoona maoko futi kudzika zvatopera auchatomuna sewanhu takasapuraizwa kune kubvako tisina kudya chinhu kana kudii hapana anga ine mari hapana kana chinhu patakayambuka kubva apo takaona minda yanga irimo yepovo dzekumozambique ndimo takatanga kutsvaga chibage zvinosarira tuya handiri pane tumwe tuzvibage tunoti kana ukangoona wakakangoita kakadai unongosiya kari mumunda endi pamwe pacho dzimwe unogona kungojambawo usina kutoriona ba uitosiya hombe saka isi tatoramba tichingobata gonje negonje 1 by 1 kuti uone kuti kwaupunungura kwaudzadza munhu ndipo takatanga kutoziva kuti gwere rinotonaka rakadaro kutotapira gwere rei kwakumwa mvura ndipo takazoenda kumasengere kubva pamasengere ndokuenda kutanga kuvaka base 1 doroi tichitanga kuvaka base 1 doroi ndo pakabva pauya madhoji achibva atitora wakasarawo wakadii wakanhingirika ipapo
Ini ndakaenda ne Doji anenge kwasara ma last Doji ekutora vanhu ndio ndakapinda nawo. Saka takasitswenda kusvika paBeira. Tasvika muBeira isusu. Takasvika ship yanga yatozara as mapinduzi. Saka yazara ship isu takabata chitoro kwa kuenda ku airport. Isu takazobva nendege kubva muBeira kuenda kupinda Mtwara. Mtwara tatopinda ku East Africa. Tapinda Mtwara takabata torwa nemota. Watasvika pari pa HQ pe makamarada pawaitrenero. Saka apa pakasara imwe group rakasara ichitrenerwa ipapo. Tatine makembi 5. Saka kwakune base 1, base 2, base 3, base 4, base 5. Saka ndaka tistart first group rekuenda for the first 5,000 yekuenda ku East Africa for training. All right. Tistart group redu rainzi Songa Mberi. Ngoti wamwe wakazoteerwa mama groups akateerwa mashure. Wana Songa Mberi toti kwaiti Songa Mberi kuya kubva kwazoya Fanya Haraka kuzoya Sasa Marisa ndio yakagumisira ndio group regumisira kuyo tuna ku East Africa. Tabva ipapo ini ndapinzwa ku regiment 4. Ndiko ndakatanga kuita training yangu ku regiment 4. Regiment 4 ndiri ndakaita kwa section commander in section. Saka ni section yangu hiyo takazoenda ku targets kuenda kutodzidziswa nekuti uchida kupfura chinhu unenge uri pa kneeling here kana uri pa kneeling unomira sei and futi bhati rako rakafanira riri papi and uchiema ufana kuti unoema sei. Tatina umwe anga aripo TPDF Tanzania Defence Force anonzi Kinusi. Kinusi uyu anga ari angari anoita zve training ari muTanzania. Asi wanga wakati wandei ngoti wanga wakati isusu takati regiment 5 yanga iri pamiri, regiment 4 iri kuno kumiri demu pakati. Saka training yedu takupedza training kwakabva kwaitika nyaya yewapanduke wakaitika ku Mozambique. Mune wana Pfeferere na Dzino. Saka ma commanders ese member dze GS nedze platoon level dzakatrainwa pamugagao. Tati inadzo iko kuningiko kuna Chigweya. All right. Mberi. Pane ndasirira Abidjan. Ndine wafana wandakaenda nawo. Wanoti Samuel Makore na Danmo Makore. Wangu mfana inini lasbono mbamedu anga ada kuchemerawo ndakwenda kuseni. Ngoti inini ndanda experience ndakuziya semunhu ndakambobvako. Yes. Nezveshe zvakamboitika kwandiri ndaitoziva kuti uko kunofiwa. Ngoti at first uchitanga kwenda haunyazotoziva kuti uko kuna kuti urayana zveshuwa. Ndimabona. Saka kana wakudzokera kwa wakanyatsonzwa kuti zveshuwa kuti kudzokawo irombo rako. Saka kana utoendako hausi kuenda zvemafeki. Ukaenda zvemafeki haugariko unotiza.
Ngokuti situation dziriko nezviriko zvacho ndanda kuzviziva kuti zvinhu zvakatonga. Saka ndakana na Danmo na Samuel ndiye anga ari mudiki anga mukomana Muning'ina. Mukomana Muning'ina. Wanga wari wazukuru wangu iwawo. Okay. Inino sevanhu vandaiziva handina kuwaitira utsinye. Ndakati pandakasvika uko ndakasvika inini ndibva ndangopiwa nyembe dzecompany level padoroya. Saka iwo ndakangosiyawo ndangowakandirawo tunyembe twavo iye wafana iwawo ndiri kuitira kuti sevanhu wandinoziva pamwe pacho vandozara kuti nzara ndiyo yanga yakaipa uko. Nzara. Zvakadaro ufunga nanda pane nhingi Wakabati panyaya dzakaitika dzekuti ana dzino wakazoonesa wana dzino wanga watanyakanyaka dzawo kuno. Zvakawa zvaenda kueffecta macommanders futi aripi member dzeGS maplatoon commanders we high command wana Fred Matanga takabva tapera kutorwa tese vatasungwa macommanders ese nometa kuti wakadii ngozi ndopa ngozi uyo kushoto kulia kuna makambozwa kuti waizi kuna wana kushoto kune kulia kuzi uyo ngaende kulia uyo ngaende vanhu vaichita marai kudai. Saka zvakuda kuti zvionekwe nekuti muongororo kuti vanhu vapanduka uko wariko futi here uku kana kuti ndiwo chete. Saka vatabviswa pane vamwe vataenda isusu muna Chingweya. Taenda pana Chingweya, from Chingweya vataenda Mugagau. Takadzoka futi kuenda kumugagau kwakatrainwa futi wana tikotatana wana Chef Fred Matanga, wana Saudi, wana uyu wana Amigo tati nawo ikoko nanani anga akatakawanda. Saka inini ndandine chipo chekusona futi kumaoko chekusona. Saka inini ndakaenda kundota ndandiri platoon commander weku Guinea Bissau ipa is Guinea Bissau kwakambonge kuchigara vamwe weku Guinea wakambonge paino kana kunesana nehondo here dzakamboitika kare kare. Saka kwakuine dzimba dzachimba chakavakirwa iko. Saka ndandinewo gurupu remamakomezi andaidzidzisawo zvekusona. Ndakatanga kugadzira makepsi ekuvhura kutogadzira ekusona ngemaoko chaikwaisa kepsi mberi. Tiri ikoko. Takazobvako kemunani 76 ndizvo 76 tatobva takazobviswa kuya vatauya straight kuuya paoperation apo. Tasvika paoperation Saudi ndiye anga ari commander aiti commander tichiita zve presidential guard. Takazobva paoperation tapinda muno mufrandi. Tapinda muno mufrandi ndakapinda inini ndichandira muno Manicaland province iri Tangwena sector. Charter detachment ichibata chivu. Saka iyo yanga iri that is boys advance. Ndiri kuchata ndakapinda kuchata ndiri section commander. Ndichifamba na comrade Yaya Hip ndiye anga ari detachment commander. Godfrey Ridzaye ari detachment PC. Temba Mlarazi ari we security. Takatenderedza chata
nechivu ndiko nazosangana nomwe anga ari classmate yangu ndakambodzidza naye anga ari OPC weimwe section tangoita zvekudhumana kototi ndiwere ainzi Daniel Nenderere takambodzidza tese chikoro ndichiri kuOnde Valley asi takangova nenguva yakanaka musi iyoyo tikazosiyana sinzi chinangwa tati nazvo chokungoziva kuti zvinonaka zvinodini zvinoregwa mukanyanya kunakirwa futi mafarisisa kuti ndaona nomwongo ndo advantage yemuwengiwo pinda kwake saka ndakazosiyana Daniel kubva ipapo haina kuzomboonana futi naye ndikazotosanganawo naye Zimbabwe yatosununguka zvayo inini ndine umwe hondo yakaitika ine mbiri muchata yemachopa akanetsa pamatafi yekuti chidzika muna Sabhi dai pane road inobva inobva muHwedza ichibva yepaGaraba zviya chuya paZairimwe kubva ipo tikangoti dzike ndo pane bhesi rari kwaMatafi tichidzika nerwizi tichidzika naSawe kudai ndo pane bhesi kwaMatafi Lombo reMaware bhesi kwaMatafi takasurpriswa nemachopa varipo 4-5 machopa akabva naSawe achibva nesaidi rekudorowa aita zvokukwidzana Sawe kudai gomo reganda masungo ndipo gomo riripo hombe rakakura zvakanyanya isu takangotarisana nazvo zvatakangoita panapa negomo riri apa iri isu takabhesa panapa Sawe pakati machopa akauya ipapo ndikabhomba dhiyari takatambudzika paMatafi pakaita hondo yakanetsa muchacha handifuti pane hondo yakaita pakaiyo futi inini nguva yacho ndachiri section commander ndaa platoon here ngo ndakazoita platoon commander ndiwo musi wandakachema iwoyo kuti hondo yakatanga kuseni takazobva maMatafi usiku kwakusina kwokubuda kuenda nako uku kwakatemwa endi machopa anga ndiwo musi wandingadai inini achiri ndingadai ndakafa kunosvika miiri mitatu ndanda kufunga kuti ipapo ndopega but hondo yanga yakaitika ipapo yanga iri crucial munhu akada kundikwadzisa ndoumwe mudhefi asi takataura kare isusu hatidi mbatya anouya nezvinhu zvematargets saka iyanga nejuzi tsvuku but ari kumhanya kuti mukoma 6 uri kumhanya kuuya kwandiri handitika apa chopa iri kurowa mabara bhuzi riri kutanga takatodzidziswa pacommanding type pacommanding postal pangupo chaipo pandandiri ndipo takatanga kupinda kusumuka kuda ndimhanye kuenda patatoona kuti kwandida kukrosaka hakukroseki kwakuya kudzoka kupinda mukati pandadzoka kupinda mukati mhamu ine cover ndo muno wasikana vana chibwido wedu avo ari kuchema ari kudaidza ine ini ndiri kufunga kuti inini pandikabhaunza kwandiri kuita ndinobva ndaenda kopinda pane dombo rariripo rarakaita hombe kudai rane bako saka ndakati inini bhena ndiende ndopinda mubako handiti musikana weyo ari kuuya kumhanya ari ndouya chete kuuya kupinda futi mubako ndimudzingi ndikuti bvisa juzi ndika chikanda juzi rako handitika
ucharamba uchimhanya nechinhu chako chiri pataketi unoti kwazisa musikana ndichanyatsoziva sezvinhu ndakafamba neusiku takazobuda mubakomo usiku nemusikana ndikamubvunza kuti kumba kuende kupi inini nanhasi yangu vision yacho handizivi asi kana zviri zvindobuda ndofunga kana iye akasonzwa kuti umwezisi anobva kuno andofunga anotombofunga kundonditsvaga kana kundibvunza takazobva nemusikana kuenda naye kumba kwavo kwaigara ndakamuperekedza nousiku iwo kundamusiya kumba kwavo wabereki wavo wakafara zvikuru vatakome 6 dai kana hondo ikazopera aizokumbira kudai wachingotaura asi handina kuzoona vabereki vacho vaenzana handichatoteri zita ravo ndibva ndadzokera mangwana kuseri inini apa ndakutuma vana mujibha wemunharaunda imomo kuti vanditsvagire mamakomrades kuti ari papi nekuti sinzi isusu already isusu tatasongoita tinoti meni yacho patinobhesa tinobva tatora futi pagp gathering point yekuti anything chinenge chaitika wando tinosangana kubhesera kati hatiisi gp panzvimbo iri ipapo kana kuti kubhesa tisiri kuziva kuti pakashata tinoita sei ndo chekutanga ichocho kana ichingopinda mabhesa kunge iwewe commanding post ndo inenge ine diagram yemaposto kuti apa pane makomets 2 apa pane 3 apa pane ndi L formation here kana ndi C formation handiti battle formation here yamakemba muri makemba makaita BF kana kuti chi saka nekuda kwokuti nekutya nehondo yanga yakadaro yakakura zvakadaro inotyisa futi kuti iwe ubve uende kuenda paGP yamataurirana ngekuti you never know kuti otherwise commander atobatwawo iye zvaaine madiagram ake atobatwa totorwerwa muingi atoziva kudhara kuti GP ngepakati kana kuti information yenyu yamakaileya nayo kana kuti mamuri wangani zvese zvimuingi anenge akuzviziva kana kuti umwe anenge azotoguma atotaura abatwa atotaura nemuromo kuti GP yedu iri pakati saka haubhesi ipa unotoenda kutotsvaga kumwe kwokubhesa kana kutopinda mupovho chaimo uchituma waunotuma kuti aende kuongorora kuti kune mamakomwedzi here ari uko kana kuti pane ane wambosvika mubhesi pakati kana chii handiti then mozosanganiswa manje saka the following day ndakaenda bhesi rekwamatafi ndakachema bhesi rekwamatafi nekuona zvazvaitwa kubhesi rekwamatafi nemakomwedzi anga afira ipa nepovho takazobvamo ndokuramba zvedu tichingo inini kubva ipapo pamatafi ana uzofa futi ndakabhesera bhesi rekwamatafi kusvika kundoiperi ndaifamba nevakomana pana Joe Killer nana Tamba Oga na Samora izvozvo nanhasi ariko atori kuharariko ndofunga ndototaura naye pafoni apa nguva nenguva anozi Samora asi achizi senemu yake ndimakunike anobvawo ndisaidhi rekuno kuwatsomba asi nguva yacho iyeyo handina kumboziva kuti anobva nekuchekunoko asi Joe manje Joe aibva futi isaidhi rekuhwenza ikoko aititawo zvakanaka nguva yahondo pakufamba paya tikasvika tikasangana nanasekuru nyashanu ataimbofamba nawo tiri ikoko Joe aigona kuridza mbira airidza mbira dzekuti kana newe zvikwako kana zviri padhuze zvaibuda ndikati munjanja imomo tisi takaenda kutorwa futi Manyene iri combined operation tatora nevamwe vemuhwedza taona kuti Manyene yanetsa Manyene taiti isusu tikaenda kupinda Manyene
ngoti sisi nyaya yanga iripo ndeyekuti povho dzedu taida kuti dzizive chinangwa chedu nekuziva kuti hondo iyi haisi yemunhu ba ngeyedu tese ende isusu hatisi kurwira kuti isusu tega tigare zvakanaka no asi totorwira munhu wese eZimbabwe. Yes. Saka taiwadzisa slogan. Saka kumanyene maiti imimi mukaenda mukawadzidzisa mozobva ikoko ngoti manyene igwenga. Okay. Saka kuti mubve ikoko kuenda kodzoka kuya upinda kugandame kune cover pane mufambo. Saka taingoti patinoenda kumanyene mangwana acho makuseni patinongodzoka upinda mukava patinobhesa chete tiri kurohwa surprise attack. Taenda futi kuya kumobilize povu tidzoka tiri kurohwa futi surprise attack. Manyene yakanesa manyene kuzosvikira kuti wazoziva kuti toti pamberi neZANU kana pamberi neZANU PF pamberi nemazanela forces pamberi neChimurenga povhe kumanyene yanga isingazvisiya maiti mabva idzidzisa mangwana acho kuti itai slogan takazotombofunga kumba wadiscipline apichana kuti tiwirirane pamanyene tawa discipline apichana takazogona kutiwirirane wakuziva kuti vakomana hatirapi chipedzerwa nguva nekuramba chitenderedzwa tiitadza kuti isusu tisunungure nyika ngenyaya yevanhu vairi vatatu kana kuti vanhu 10 iyo Zimbabwe yese yakazara nevanhu vanoda kusunungura. Takaita combat operation tikarowa manyene best repamanyene tabatana nevamwe machinda nevamwe makomrades ekuwedza zvinova futi same thing yakaitwa futi siziva yatodaidzirwa takabatana isusu makomrades emuwedza nevekuchata uku panopinda road inobva kuno inobva kuno kuchipinda padorowa chibva kunyazora chipinda padorowa pedyo nepabridge pachopo ipapo ndo pakabva paiswa ambush pabridge takaisa ambush ipapo apa mamakomrades vatati tibva taleyana tiri muna sawe tichikwidzana sawe kudai munoziva zvakaita padorowa rakaita toti zvakaita panapa negomo riruku side riruku rakutoenda kwakutokwidza kuenda kuchivuko anditi pana mushipi uko takati mamakomrades anga aine ma 120mm mota handi munoziva pane gomo riri apa gomo riri pasaidi repadorowa tiri kuenda saidi tiri kubva kuno kusaidi rekuraito tichiti yanjanja kuenda kukwidza kuenda kwana mushipe kuenda kwana zandasara kuenda kwana shumba kuenda mbori maware muchiva makwidza makadai kana kuti maramba muchidai makwidza kuenda kwana tsuro kwana ngorima wana tsuro kuenda muchikwidza kuenda kwana muchuruku. Saka takaisa mamakomrades ipapo akabva anga akamaunda ma 120mm ma M90 rocket launcher bazooka kuti tatane matata moto yakazomodify kwakamodifyiwa kuti kudhara tari kwakune ma RPG2 ne RPG7 ndo zvazvo izvombo zvedu chihombe fanga kana chifamba kana musection M90 yanga isingabvu kutanga kwayanga isinganyanyi kubvumira kuti ipinde pasection ngoti inongochiwa kuti pamwe pacho nemuri washoma munogona kutorerwa nemuwengi kana udini matorerwa chombo chakakurisa kudaro asi tata kuzofamba nacho manje ini mujanja ndandinayo M90 yanga kushandiswa nomwe idzi chimbambaira chimbambaira ndakazonzwawo futi kuti ndiwe kunoku itori hama yangu wekwamunedzi but ndasingazivani nayo ndakazotozvi ndisikabva papo ndakutobvunzwa kuti maimbo kunjanja kuna aizi chimbambairani ndikati aiwa chimbambaira ndaitombofamba naye
Niswe zvakazoitikwawo kuna chipambaira wacho inoti ngoti akazofira ikoko. Ndingati zotatakalela isusu tiri muna sawe kudai. Awa kuchengetedza road ngoti awa ambushi yanga iri kungoti reinforcement inobva ingango iri kubva side kudorowa kana kuti iri kubva side kunyazura. Papa sikabvunwi mota ino cross up. Ngoti papa pakatotewa zvimbambaira plus ma light machine guns ekuzoswipa vanhu kana muwengi kana auya unoita kuti abva which side zvinodhuka zvinotanga kudhuka kwauzopedzisa nema light weapons. Awa hawanei nekurohwa kuda kuitwa dorowa pawo. Handiti ka wane chekuita nekurohwa kwedorowa awa haumbofaniri kana kumboridza futi kana kuti afarisa zvakadini aparidzi futi. Handiti ka wane target yedorowa waripo ndio wakaleya wakakwidzana nasapi. Ndipo tata pazopinda wafuti nezvombo zvikuru zvakafanana na reserve yemavhiri. Yakatoya yakaita mapisi ikazouya kutomaundirwa ipapo maleriwa. Kana paina wanoziva kana wanga waripo pamabhetro zivayo vasingazivi but wakatondera vanonyatsotoziva kuti hondo yakarohwa padorowa yakarohwa na 1 o'clock dzekunze kwakuedza 1 o'clock. 1 o'clock yanga iri pfuti panotanga kurohwa pfuti dzinotanga kuchema kubva pagomo rakatarisa dorowa muzasi kudai nekunoku wari munhingirika wari munasava ndo wese wanga wakangona target yavo anga ingori dorowa maini. Mabhuzi ari kubva uko ari kupinda mudorowa maini, mabhuzi ari kubva kunoku ari kupinda mudorowa maini. Ndo dorowa maini yakamira kushanda. Pakaitwa hondo ipapo apa sava anga akazara. Takati kuseni kunze kwako nondowedza tichisumuka kuti tapedza hondo yepadorowa. Takana kuda kuti takakrosa sawe takukrosa kawo tiende kopinda side zvekuchacha nechekumusoro. Saka wanga watobatira futi kudai baitokrosa ma1 wabira mhiri wobva atotora cover akutry kuprotecta kuona chinobva kuti umwe kana ari pakati perwizi anozoona anomuprotect. Saka chachiripo chikuru chachitosumudza futi mudenga iwe rwizi ruri kusvika muno masawa engari nguva yekunaya. Nguva iyoyo ndiyo nguva yandakaona kuti upenyu hwakaoma ende kana usina chinangwa chako chakakwana unofa. Takabva taenda kotanga kudzoka kumabase kwedu iwo ndo itatopedza nayo ngoti yanga iri combination kana tautotanga kuoperate as usual. Takabva tatisu tadzoka pataenda pabase repashumba paripo paizi pashumba changoti ibvei pazvatasara kuti kwidze pichana takuenda pashumba sai taenda kudombo remaware kwatsuru kuri side rekumhiri chirasauta inenge iri side rekuleft uku. Chirasauta yetu itori muchivuyo kuchirasauta kuti papasisa function zvapo kana zvatakasvikapo papasina mashopu anga angoripo manhingi iyo maservice station but anga asiri kushashanda. Takabva taenda koti kuseni ikoko tatuma wakomana welogistics kuti watitsvagire chikafu mupofu. Tangodaro izvozvo uko ndabuda panze takaita den basing. Inozi den basing peno pashumba. Den basing ndemakabhesa mudzimba. Saka takabva mune room
vandabuda kuenda kukakichini kakaripo keround kwakurongwa nezvekubika bika tototaura nevasikana vangu variko nevakomana varipo ndiune chinguva chishomanana totoone musikana umwe atosvika sikasi kuna vanhu vari kufamba muchibage kupi ndatobuda basi apa ndandakapfeka chiheti changu chi10 gallon meserini chapewa maheti zvombe zveblack zviyazvo ndakatochidai nditarisei ndiona vakomana vakaita zvokudai wakaita laini vari kuya mumagweri wakadai unoziva kuti vakaona wakaita zvakaita faka panapa nepapa panapa nepaneni pane toilet unoziva hautauri ndakabva ndaona kuti inini kuramba ndakavatarisa vano hazvitoiti pandafuratira kudai ndafuratira kudai ndakabva ndatanga kufamba bichana ndakatova pagotsi famba bichana ndaukwidza masteps aripo kwidze masteps angu pandakangoti pedzei masteps kupinda muroom kudai woti pfuti zvese ndandasiyawo ndakangoti straight kupinda munhingirike muya muspeyawo pfuti yawo ndatokanda uko bhandiri yawo ndatokanda uko pandavhura hwindo pandajamba kuseri ndajamba kuseri pandabhaunza pandaenda korakabva nerimwe dombo rariko kuseri uko kwakaita kadepression karudai nditoka pepe watotanga kutoridza ini vandabvisa grenade 1 vandakanda nepamusoro pemba kanda kumberi kunhingire kuyawo ndichingokanda ndikuputika inini ndikutobhaunza ndichidzika negoronga vandatoyambuka kakaita kakaripo kutobira kuenda saidi rekuenda kwana Tsuro pfuti ipapo dzangoputika chete uyu ndatoenda kwana Tsuro ndatosvika kwana Tsuro ndakuda kutozwa kuti makomedzi angu ari papa saka manhero acho ndipo ndazonosangana nemama angu makomedzi but apa zvese zvakuitika zvakutoitika sisiva yanga yatodini yanga yatodaidzirwa ndipo takataurwa neimwe information yeumwe mudhara ainzi mudhara uyu imimi kuti munhu akutengesai ndinhingi pandatumaona vazvawanda kumudaidza mudhara uyu mudhara uyu zita rake chairo handicharizivi mudhara angari mudhara wechipostori but asi kana nhasi ndikapinda muchata ndinotogona kutoziva kutoti mukuru uyu aigara necheapa ngokuti pamba pake ndakazotombopasvika mudhara angari mudhara wechipostori aine wakadzi wairi saka mudhara takamutora ndokuchimuvheta kumuvheta kuti ndinzwe kuti zvishuwa atengesa here zvakamira sei mudhara matsanangura aita inini ndakaanzwa kunge kuti nditi ndiye akatengesa zvakandirambira saka mudhara ndakati no pandatora vafana vangu vataifamba navo tiwe mudhara nyaya panapa tiri takugara tese munomu apa tatakutoenda towards mazuva ekundovhota mudhara ndakagara naye for almost mwedzi almost a month ndikatotumira wanhu wakaenda kumba kwavo kudaidza wakadzi wacho kuti wauye kubhesi kuti waone murume wavo kuti murume wavo ana kufara murume iye takazotomutuma futi kubva mubhesi akaenda newafana vamwe kuenda kovhota nemadzimai acho kuenda kovhota mudhara akadzoka kubhesi asi akatota kumezisi inini hondo kana ikapera kumezisi inini handizivi kuti makaita sei munouya motora mombe asi hangu nanhasi hama kuenda
ndofunga uripo wafana wandaifamba nawo ndofunga kana zvinhu zvinogona kuzoti Zimbabwe yese inzwe zvandiri kutaura izvi aripo mufana anonzi Gaba Rinocheka Gaba Rinocheka mufana mujiba mukuru Gaba Rinocheka uri mujanja kana paina kumudza ndakasenzera mujanja anoziva kuti kuna mujiba ainzi Gaba Rinocheka ndofunga hapana mumwe akanga azomboda kundipa nhamba dzake ndikambotaura nadzo tainge takumbotaurana pafoni izvo zvandizvoti ndakazodzirasawo sei ndofunga pandakambooningirika misplace line rangu ndingati otherwise ndo hondo dzedzimwe hondo dzandakasangana nadzo dzakatoomararei dzimwe dzakaita dzidiki idzi handina kudzitaura ngokuti taitongwa dzacho zvekwedu zvikasvika taigona kuti hondo iri kuitika kudaro kuti imweni yacho kana uri shefu hauzotakuri futi hombe asi unenge ungori maningirika masabu nangori vhala ngebhechu but kazhinji kacho sashefu unenge uitone 41 rounds kana kuti 40 rounds ndio kuti utokumidze kuziva ukaona munhu anenge aine 41 rounds chitoziva kutoti nyembe iripo hauiti magazini akadaro iri sabu usina nyembe yakaita zviri nani asi zvakadaro taimbotiwo dzimwe nguva zvedu zvikakwidza tikakuona kuti iwe uri kutamba ne41 taimbogona kutosvika kutokutorera futi torawo pandikaona SMG mapaona LMG kana kuti SMG LMG kuti ndio yeye inenge nezibhanderi yake saka iyo futi iyo haungopipi munhu asina kushinga inotodawo munhu akaita sei munhu akashinga kuti inoda munhu anogona kuishandisa zvakakwana kuti yabva wakaibvisa muzibhanderi racho riya ngoti zibhanderi rinogona kupinda muzipotoka kana kuti unongogona kubvisa zipoto racho ringoita zibhande rekuti iwo kana matanga zvebhetrol meni yacho isusu tinowanza kuti mabhetrols atinodaida haufaniri kuti gore raufe haufaniri kutanga bhetrol yaunoziva kuti iwe haugoni kudira bhetrol yese ita hondo unless kana iri surprise wasurprise haikona kuti iwe uda kuenda kurwisa muwingi usingatozivi kuti muwingi ari papa wangani wakawanda zvakadii wane zvombo zvawainazvo zvakadini ngokuti imi mafa muine counter pasina izvozvo kaita shefu wakadaro unourayisa vanhu unofira ujeri ngokuti jeri raringori kufutika ekutiwo pamwe pacho maripoti yako ikataura kuti iwewe wakaita reckless nemacomrades aenda kufira ipapo saka ndo zvizhinji zvaitika munguva yehondo ndikangotadza kuti nditsanangure zvese zvakaitika chandakazongoita takazobva nguva yacho tapedza mudharo ndakamudzokeresa kumba kwake sekutaura kwandamboita nanhasi aitaurawo mazwi akataura iwayo asi nanhasi angu andisai ndasvika kumba kwake gathering point takaenda dzapasi ndikazobva ndikaenda tikatorwa sinzi ndandinenhingirike ndandakaita zvecommissariat saka takabva isu kwakuenda Goromonzi ndaenda kugoromonzi tibva tazi isusu kwakudiwa vanhu vanoenda kupresenta ugard uko yekwapresident saka parudiwa madutchman level member dzeGS dutchman level necommon level saka ipapo tiri uko ndakabva ndakaita company commander ipapo tiri panhingirike tiri pagoromonzi saka ndipo ndakabva ndajoinana nevakomana avo weD level neGS bataenda tese kugada president kuku taigada usiku taiswera tiri kuMount Pleasant
tozouya ndikambo ndoita matesi ekuti taiqualify here kupinda kuCIO ndikaita ndofunga takapasa 777 saka tatakaziva chazodaidzwa chazoita sei but ini ndakazobva kuti ndakazoka kuti tsamba yangu yakazosvika zvayo ndakuda kuenda kuCIO kuti ikoko kwakuinaona tips maoko is one of my members andandinawo futi kumugagawo saka anga apo paningirikapo ndiye anga ashefu paningirika ipapa paya kuCIO saka ndakazoti pandakauya kuno handina kuzodzoka kuHarare inini wapa ndandakaisa address kuHarare saka handina kuzodzoka ndakabva ndatoramba zvangu ndamuno zvikawo ndichidi ndinge ndakutonge ndangoshanda zvangu zvekungewo ndakungosimudzira musangano ndiriwo ndaita branch yo ndandiri secretary we ward 7 Mutasa North. Ndikabva ipapo ndikaitawo vice chairman we War Veterans Mutasa district. Ndaita vice chairman angari chairman wangu ndi wamafundi ndiye angari chairman wangu wamafundo wakazondisira wasira ininiwo ndika lead Mutasa for 9 years tofunga ndakatobva wangu kutobva pauchairman manje tikazonge tinosimudzira wafunda nawo iwana kume muzarawa tikanamba tichingowasimudzira kusvika tizotomuendesa kuprovince saka izvozvizvi ndofunga ndine mwedzi mishomanana ndichibva kubva uchairman weMutasa district kuendeswa kuenda kuprovince ndiri kumadisabled province ndine mudzimai wandinaye newana 4 ndakazotsvaga ndazoiti hangu umwe mudzimai wechipiri ndibva tatanga kuuya kuno kuchiita chezvemining kuno kumining kuno takatanga tichanetsana newe Red Mine takoshana kwemakore asi matatu kusvika Red Mine yaizogona kutipa maclaims aya yatipa maclaims aya nawo hombe yapo saka muona tutochemberera tingori muno musango nyaya yekuti hatina zvinhu zvakakwana zvatingati hurumende ingagona kutibatsirawo kana kuita salary iri nani kuti dzimwe ungagona kugara kana kunge imbawo of course tinongopromisa zvedu kuti chazokudai asi kwauchiona manje nemakore apo kuti pamakore apo aya kusvika zvinezvi pauda kuzobatsirwa kana kuti pauchada kuzoitirwa chakanaka chacho hatichanyatsokupaona nguva yafamba wamwe wedu wapera kufa isusu tangosara kutoterawo wamwe ngekuti makrisimasi acho anenge afamba saka zvimwe zvinhu taingofunga kuti dai hurumende ikatigona dai imomo macho kumigodhi wakatiitira zvakanaka vamunanga nekuti president wedu akangoti migodhi itai nekuti tichere goridhe takasununguka asiwo sisuwo sewamwe wake pamwe pacho wanga waifanira kutionawo kuti kwawachitipe zvikwanisiro nekusumudzirawo mari yedu zviri nani ndo zvatinongoshuvira chete hurumende yedu hatimboirasi kana kuti tinoipandukira handidya sechinhu chatakavhura kutambukira kwenguva yakareba nekufira nekutokwarira saka
ningati nezvishoma izvozvo ndinofunga kuti zvandataura zvinenge zvakakwanirana. Zvino izvi chishuwa chikuru ngavatipo zvikwanisiro kana kudii handiti badzi nekutututsirwa mari yedu ndozvanoshira kuti dai hurumende yaizorangarirwa ito. Tinombodzokera kuhondo pane pandawo kuti ndimbonyatsonzwa information yakanyatsoto zvakanaka. Chii chakaitika kuna Nyati? Ndima kanga muri panoti tichinzwa nyaya yake inongotaurwa pamusoro-soro zokumudza Nyati akatengesa Nyati akatengesa. Ndima kanga muriko chii chakaitika chaizvo naNyati? Endi ndiye here akatengesa nekuti ndima kanga muriko? Musa kuti kuhondo kunogona kuita mistakes, kunogona kuita zvinhu semasevhera makaita mudhara wayo mudhara wangu makamusevha makamuita interview mukana kuti no munhu haana kuita sei haana kutengesa. Asi dai akafa mudhara iyi dai nhasi tichitaura kuti mudhara yakatengesa. Asi makazomupa nguva yekuita sei ndakatogara naye handiti akatidzokere kuna Nyati. Chii chaizvo chakaitika naNyati kuti vanazoti yes Nyati ndiye atengesa paNyatsonya? Chakaitika kuna Nyati inini ndikatadza zvangu kunyatsotsanangura kuti wanhu chakavhura kuti tivhura kuti ndiye chete asi zviripo chinhu chingangove chinozikanwa kuti Nyati akabva uko apinda muno mufurandi aino kanyembe kake ndokubatwa kwakaitwa nevarungwere chamu yakati then iyo ndokuchiti no ndokuchibudisa information magandanga anofamba akadai nekudai uyezve mabhesi rawo riri pakati paNyatsonya panowa ndo pangabva. Saka paakauya paNyatsonya varungu vakadrafta ndikona kuti wangaite sei kuti wasvike paNyatsonya kuti draft yacho inoratidza kuti haisi yedraft yekuti ngeye 2 days asi wakatora time. Waibva waziva futi kuti kana riri zuva rekuremhemberero magorira anenge akafarisa and uyezve ipapo hawana pfuti vane pfuti makamarada angangoite mairi matatu. Saka apa kuenda kundorakasha chete zvisina kuti tichadzorerwa kana kuti chii. Saka kana paakauya wanga wakatozora meso mazona zvakangofanana nezvazvaitawo futi mared indians pawatati tiri muno mufurandi waiuya futi wachitopenda wachipinda mubovhu wakaiye kuhope kuti waitonge mablacks kana chi. Asi wanoda kuti kana vamwe vanovaona vanhu vaingoti vanhu vatema kuti murungunodo kana dari mhiri kunotomonoda. Saka ndo mauriro akaita Nyati paNyatsonya. Saka Nyati akatouya nevarungu vanhu vakatomona kuti uyo Nyati wakatoonekwa nevakamuona ngekuti motokari idzi dzakasvikira security department inongoti pano road yepaNyatsonya inongoti ichipinda mabharaki esecurity. Saka panopinda motokari dzichidai kuti iye ndiye anenge ari pamberi ndo zvakaita kuti aonekwa. Dai kuti wakateera dzipo motokari dzemumashure akadai panguva isasina kutobhuzikana kuti nai ndiNyati here ndiani. Saka wakabva watomuidentifya paakasvika. Ndinotoona kuti vamwe wakatofawo vasina kuto watomuziva kuti ngeuyu asi akazongobudisawo information ngeuyu akazongoponorawo ipapo. Otherwise dai kuti pasina wakaponora kubva wakagona kubudawo dzimwe information yekuti ndiNyati panguva itisu tozivana nhasi kuti ndiNyati. Pane akazombonzwa nhoroondo yaNyati mafambiro akazoita
mafambiro anyati mapindiro akaita muno muZimbabwe mafambiro akazoita tinyasuzwa asi wamwaruta kuti nyati kunenge anenge asisiko pari zvinhu izvi kuti akafanira kurwara kuti akadii handiti comrade Sixpence muzwa chandifadza ndechekuti imimi mwana wekumaNicaland kuno kwaMutasa akaenda kunorwa kuhwedza inini mwana wekuhwedza nhasi ndiri kuno kumaNicaland ndichitaura negamba rakanga richirwira kuhwedza saka inini gamba rekuhwedza ndauya nhasi kuzoona gamba rekumaNicaland ranga riri kuhwedza nekuti pagara apa paya ndo pamashops pedu mofamba nerodhi musha wekupedzisira mugomo reGana Masungu panonzi pakagonye uchipinda muGana Masungu ndo pamusha pasekuru wangu manje Gana Masungu hondo dzese dzamataura ana sekuru vedu vaitiudza nezvechi inini manje mukavabvunza kuti kana usvika pazai rimwe kubvunza 6 to 6 ndiani mapize inini ndinozikanwa munjanja zvakashata kuzikanwa kumwe kuzikanwa kumwe kuya kuya munjanja hatizikanwa ngezvinhu zvakashata ba notondichemedza pamwe pacho kana ndautosvika shuwa chaiko soziva mwe faida udziri asanati hondo dzese kumarovera amakaita padoro wamai vaitiudzana sekuri kuti apa hondo yakaitika hondo yakaitika yaikuGana Masungu Gana Masungu machopai yakaipa hondo iyoyo mundikutaurirei ndishefu anga aripo vanototi musiwe vakaswera mumunda vakarara muchibage Gana Masungu chopaya mukadzi yemwana yeyo kana kwari kana kwakarorwa uya ndakabva naye apa nenhingirike yake wejuzi rake tsvuku kana kwari tofunga kutaura kuti zvimwe zvinhu zvaunenge wakaita munozoona umwana unozosvika kuti kana wakanyatsokunga wakarwira nyika ineyi kashoma kuti uzosvike panguva yekufunga zvekupandukana kudai haupani unongogomera uripo isi tiri kuchema maovheteni mazhinji ngekuti chokwadi chaiyo chinangwa nezvatatakataurirwa handizvo zvatiri kusangana nazvo ende handizvo zvatakasangana nazvo saka tobva tatadzaunzwisa kuti asi chimbori chii kuti chii chiri kuitika ende hakuna ovheta anopandukira musangano nopandukira musangano wakaukudza uchikusvitsa pese pauri apa nhasi inozotanga kuti nhasi amen otherwise kana uri mujiba asi kana wakarwa nemangezi chaiko munomu uchipinda munomu hazvikwanisiki notochema tichishupana nawo tichingotaura izvozvo zvitoda matisources ekuti tinge tichizviitira hedu zvinhu zvedu mari yacho hamusida kutipa saka munoda kuti tiite sei amazona saka chamukuda maresources ekuti nzvimbo yenyu ine mumaine muzvichengeti saka zvisinei ndofunga men pamwe pacho vachazongoitawo gore racho kana zvazosunga amen but tita kuti if not now then when amen kuti pamwe maovheteni achazosarawo asingafiba napane umwe asingazofi zvawo ndingaiti anenge amatuke ndo anenge atomaovheteni acho nanhasi handiti izvozvizvi handiti ndoezogana yapo zvese zvokuda kuti wana movheti chichi wanani so handi kwakuda kubatanidza kuti wazosara wese ndo magamba saka zada kuti gamba kanyika choka usangopiwe nyembe yausinapo kuti gamba reZimbabwe amengo gamba ende ukatotinzwa tichitaura nyaya dzehondo senge dzekuhwedza akadai ndiri tora comrade 6 to 6 patodzokera kuti ndindakwanyepera mira ndikudzei hondo Masungu ichakutaura zvangu information yandakapiwa kuno kumaNicaland handitika aya ndinotina ndoziva kuti pazuva ranhasi tiri kutaura zvedu tichiseka asi panguva iyoyo zvairwadza dai paka pasina determination yenyu dai tichitotaura nezvimwe zvinhu nanhasi ukada ungozvirangarira chete misodzi inotodzika haimboregeri handitika aya
ndira kutendai comrade 6 to 6 anditika mazvinzwira nyama munetse ndo zitare kumbanga anditika vana vekuwedza mazvinzwira ini ndafara nhasi kuti aiwa ini mwana wekuwedza ndakasunungurwawo nacomrade 6 to 6 mwana wekumanicaland rutendo rwangu kana kuti rwedu takamirirawo vagari nevabereki venharaunda iyoyo. Comrade Gaba Rinocheka kana muri vapenyu makashanda nacomrade 6 to 6 tibatei titaurewo nezvehondo dzakaitika ikoko. Unfortunately sekuru vangu vakagoni vakaona hondo idzodzo, may he so rest in peace, vakashaya. Macomrades ari kunzvimbo dzakasiyana siyana kana muchida kukurukurawo nhoroondo dzehondo yamakarwa tibatei tuiko tikurukure. Vana Mujibha nana Chimbwido chaivo chaivo vakabatsirawo muhondo sevanhadzi vataurwa nacomrade kuti vakange vakapfeka chitsvuku ndikazovasevha. Baba avo vevakadzi vakawanda vakagara mwedzi wese nacomrade 6 to 6 kubhesi vakavachengeta mukati kuna comrade 6 to 6 kana zvaita hondo ichinge yapera udzoke kuzotora mombe. Vandituma hanzi inini zvangu ndichazotora mombe iyoyo hanzi zvamata kopadhuze kanedanga nokutina handitika kana muriko tibatei zvakare tise tikurukure timbonzwa kuti mupewo tikupei mukana wekutenda comrade 6 to 6. Macomrades vabereki tibatei tiite hurukuro. Gaba Rinocheka ngaanifonere. Gaba Rinocheka hanzi ndifonere ukatibata isusu tinokupa nhamba ya comrade 6 to 6 musangani. Chishuviro chedu dai Mwari nevadzima vakatitendera toda kuti comrade 6 to 6 vanenge vakagara apa, comrade Gaba Rinocheka vakagara apa, motaura nhoroondo yenyu mega kuti paya isakadai zvedu tobva tasumuka tobva taenda. From my producer Frank Wesere, this is Robert Chapumane, Zim News Beat TV from Manicaland province. For now, it's bye-bye. What some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumakomo yehondo aivatai manya dzakabatesa tichichingira Zimbabwe. Taigara mumakomo yehondo aivatai manya dzakabatesa tichichingira Zimbabwe. Vakomana vasikana Zimbabwe magorila mumakomo aivatai manya dzakabatesa